Halo hama vadiwa, tinosangana zvakare pachirongwa. Muparidzi anoti tasvika pachapter yegumi nerimwe. Isusu takati Mwari ngaatibatsire panosvika mutambo waMatumba tinge tapedza zvidzidzo zvose. Zvakawanda tiri kuita kunge tasarwa nezvishoma asi rangarirai kwatabva kuti tichingori pachapter 11 chete. Kwatabva ndokwaakure. Paunenge uchifunga kuti chidzidzo chiri easy panobuda kana zvidzidzo 10. Maona? Saka kuti tikurumidze tapedza dzimwe nguva hazviiti. Saka Mwari ngaatibatsire. Hatidi zvekuzonyanya kuti ga ga ga. Makati ga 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 nekukurumidza ka tobva tarasha zvizhinji zvatinofanira kunge tichidzidza as an early step yekuva vaKristu. Eh. Uyezve murangarire kuti ndochidzidzo chekutanga kuna vachangojoina chechi yedu. Chechi yedu takakuudzai kuti haizi chechi inongogara panhu pamwe chete. Munhu wose ikereke yaMwari. Izvi zvidzidzo zvatinongopa vanhu vari kutanga chete. Panguva pfupi pfupi iyo yatinenge tabvumidzirwa naMwari. Kana mapedza makupinda pazvidzidzo zvepamusoro uyezve mave sekereke yekuti munokwanisa kunge muchiparidzira vamwe, munokwanisa kunge muchitofoma makereke enyuwo nyangwe zvayo ichinzi elementary. Zvokutanga tanga hazvireve kuti hauna zvose zvaunoda kuti uvambe nokutungamirira kereke. Rangarirai kuti hamuzi rimi munotungamirira kereke, kereke dzinotungamirirwa naIshe wedu Jesu Kristu. Kereke dzinotungamirirwa naMwari uchishandisa shoko rake Ishe wedu Jesu Kristu. Naizvozvo isu tiri pakuzadzisa kururama kuti zvatakanzi tinofanirwa kuita toita, kwete kuti tinoita tichizengurira kana kuti tinoita nemwoyo usingade, kwete, nomwoyo wose pakutadza kwedu ikoko, pahushoma hwedu kana kuti pakusaziva kwedu ikoko, Mwari ndiye anowedzera nepaanenge achida kuita. Saka horaiti amadiwa, isu nhasi tiri pachidzidzo chekuti Jesu unogamuchirwa paJerusarema. Ndopatiri ipapo. Kugamuchirwa paJerusarema. Fungisisai kuti kugamuchirwa paJerusarema zvingarevei. Makambonzwa karumbo kaya kanoimbwa navanhu kekuti ndadzoka kumusha ini ndadzoka tambanudzai maoko ini ndadzoka ndadzoka kumusha ini ndadzoka tambanudzai maoko ini ndadzoka. Zvinoreve chii izvozvo? Karumbo ikaka towanzokaimbira vanhu vanenge vafa. Vatakuuya kuzoviga zvedu kumusha tisazoone zvakare. Asi kana zvichinzi Jesu unogamuchirwa paJerusarema, kutambirwa zvingarevei? Zvichidai hazvinei nekupinda kwake netsoka achifamba mukati meJerusarema. Zvichida zvingareva kuti pamweya vanhu vakamugamuchira vazhinji. Vanhu vakatenda kuti ndiye Kristu. PaJerusarema panga pane nhinhi dziya dzainzi vaprista navaprofita venhema navatungamiriri. Zvikanzi paakagamuchirwapo zvichireva kuti pakava nokupesana paJerusarema. Vamwe vakati haa isu takugamuchira zvedu Kristu isu. Takungotenda kuti murume uyu ndiye Kristu. Vamwe vakati kwete. Pakati pavadzidzisi vemurayiro, pakati pavaprista, vaFarisi navaSadhusi, pakati pavakuru vavaprista, pakati pavakuru vamarudzi, vanhu vakaita sei? Vakaita besanwa. Wakatenda wakatenda, Usina kutenda haana kutenda. Muri kuzviona? Asi chinonetsa ndechekuti vasina kutenda vakabva vatonyanya kumuvenga. Vakatenda vakabva vatonyanya kumuda. Muri kuzviona? Nyangwe zvavo vaitya zvavo vamwe vavo kuti panapa tinogara nei namabharanzi. Mabharanzi aya anokwanisa kutikwadza nezvibhakera kana tikaramba tichipesana navo. Kutenda zvedu kuna Kristu tatenda asi panapa tichakwara nezvibhakera. Ndozvichaitika panapa. Tichafa makore edu asati akwana ekurarama. Naizvozvo vaiita vachitya. Vaiti vakada kupesana naye vamwe vavo vakazotukwa ana Nikodhimasi nanani. Kunzi munotaura kunge zvinonzi mava vadzidzi vaKristu sei? Munoita kunge vanhu musingazive magwaro. Yambirwa kana vachitaura kuti hamuzive magwaro vanenge vachingoisira magwaro murutivi rwavo. Vanenge vasingade kunzwa zvinotaurwa nevamwe. Kana kurutivi rwavo zvichipesana nekuti naMwari zviri kurutivi rwavo ndozvinotonga. ZvaMwari vanombosendeka kuitira kuti chii magwaro afanane nezvavari kuda kurutivi rwavo. Kana zvaMwari zvichipesana nokurutivi rwavo vanozviramba. Vakaramba kuti Jesu ndiye mwanakomana waMwari. Nyangwe zvazvo vakanga vaisirwa pamberi pavo evidence yose yavaida kuti vatende. Mabasa ake, kupupura kwake, zvose zvavakaona, zvose zvavakanzwa. Jesu akanga asina kutanga kusvika paJerusarema. Vaimuziva nechekare usati watanga kuparidza kwake. Vaimuziva achiri mukomana. Vakuru vake, vakuru vavo vakafa vakatombomuona. Vamwe vakanga vachipo vakanga vachiziva kuti ndiye mufana wekunetsa, wekunetsa pai patemberi. Anogara achingonetsa chi vadzidzisi vemurayiro nemibvunzo. Unogara achingopa maexplanations ake aanofunga kuti zvinhu zvinofamba sei. Vaimuziva. Wakanga uri wokwavo. Naizvozvo wakanga uri mudzidzi wavachi wavapirisita. Kana vaikweshana naye zvinoreva kuti naiye akanga ari mudzidzi. Aikweshana navadzidzisi, aikweshana nevamwe vapirisita. Kudzidza kwose ikoko kunenge kuchiitika. Havangamurambe zve vachiti hamumuzivi. Ivo vaikweshana vose vachiitirana nharo. Chazonetsa ndechekuti vanhu vazomuteverera manje. Paya paaimbokweshana navo vaikweshana vari chii? Asati otanga zvake zvekuparidza izvo achifamba achiparidza. Zvichida vaingokweshana navo vari pavo vega. Iye manje wakanga akuparidza vanhu vachimuteverera. Vakati hatimufurufushe zvikabhekifaya. Wakanga wohwina vanhu vose. Munongoziva zvinoitawo mabato ematongerwo enyika wakatanga kuhwina vanhu vese ivovo kuti vanhu vakaita sana Zanu PF vanoita sei. Vanokurumidza vachinjira pazvibhakera nekuti ndivo vane zvombo zvose izvi. Dai ari kunzi vanhu vose vane zvombo zvese vanga vasingambodaro. Asi vanenge vachiziva kuti tine advantage yekuti ndisu tine zvombo. Saka tinokurumidza taita sei? Tamanikidza vanhu patinenge tadyiwa pacho. Maona manje? Ndizvo zvimwe chete zvakaitwa navaprista kuti isu takundwa isu akomana. Pano takundwa, vakabvuma izvozvo. Asi hatingakundwe zvinhu zvose. Angakwanisa kutikunda zvake pamashoko napamabasa aanoita, asi pazvibhakera haangambotikunda. Ngatikurumidzei taita sei? Taita zvechigeven'a pano. Taita zveutsotsi zvatakajaira. Taita zvevhinzi. Haa nekuti izvi zvekuswera tichitedzera bhaibheri ka izvi hakuna kwazvinotisvitsa. Takadyiwa tenoti nechekare. Hapana tatominjari time chaiyo. Hapana kudzora kwatichaita. It's either kuti opposition yose yongodonha pasi zvayo yofa. Maona? Zvichida tingazongosara takupuhwa mukombe nekuti vanenge vafa sezvo tinenge taparticipatawo mufinal. Otherwise haa pasina chekudefender pano. Yadeuka yadeuka. Vakati, Horaiti, tichinjirei kuzvibhakera. Vasingazive kuti vanozadzisa mashoko iwawo avari kuramba. Mashoko akanga akanyorwa navaprofita kuti vakubuda basa ravo chairo chairo ravakanga vachitaurwa vachitukirwa naJesu nguva yese kunzi zadzisai chiyero chamadzibaba enyu. Mababa enyu aiuraya vaprofita kubva pana kubva pana Abhero kusvika pana Zakariya wakaurawa pakati peatari nemba tsvene. Zvikanzi zadzisai zvamaita. Imi munovakira marinda vaprofita vakaurawa namadzibaba enyu. Muchiti dai takararama panguva yamadzibaba edu tingadai tisina kuita izvi. Asi zvino muchaona zvamuchaita vanhu. Ende zvokwadi zvakaonekwawo zveshuwa zvavakaita vanhu nekuti vakatanga kudzingirira vanhu venzira vakavadzingirira nemumigwagwa, vakavadzingirira mudzimba dzavo, vakavabuditsa mumasinagogo vakavakwevera panze kubva mudzimba dzavo kuti vavatonge vavakandire mutorongo vamwe vachiuraya. Vakaita zvinonyadza panyika iyoyo nokuda kwokuti chii? Kwokungoti ivo varambe vachidya netemberi. Zvakanga zvakanyorwa pamashoko vakanga vasingazvide. Vaisevha zvavo vachiti vari kusevha Mwari asi zvakanyorwa pamashoko ava vanga vasina shungu nazvo. Vakati isusu takapuhwa huprista kuburikidza naAroni naizvozvo huprista huchagara huri hwedu. Anotichallenger pahuprista ipapo haa tinoita mabasa. Mwari kare airwira huprista pachake ivo venguva iyoyo vakanga vakurwira nezvibhakera. Maipedzerana pabhinzi. Vakanga vane mano, vakanga vakadzidza shoko raMwari uye zvavaikwanisa kushandisa vatongi venyika kuti varwirwe hondo dzavo. Maona manje. Panguva yana Mozisi Munorangarira boka raDhatani naAbhiramu, boka raKora, rakamedzwa napasi nokuurawa nedenda nokuda kwokuti vakanga vamukira Mozisi naAroni. Vakati, Imi Mozisi naAroni mazonyanya. Munhu wose wakakosha pasi paMwari. Munhu wose unodikanwa hapasina hapana usina kukosha panapa. Ko zvino zvamunongozviita vaprista moga muchiita kunge zvinonzi ndimi chete munokwanisa kutaura naMwari vamwe vose vasingakwanise kutaura naMwari zvinomborevei chii? Dhatani naAbhiramu vana vedangwe raJakobho Rubheni vakaparara. Kora wakapararawo novake. Vanhu vakanzi sudurukai pedo navo. Mwari watsamwa, Mwari wakaita zvaakaita. Pasi pakashama pakamedza zvose zvavo namatende avo nezvipfuwo zvavo naivo. Pasi pakavhara zvikabva zvangofa zvakadaro. Mwari aizvirwira asi nohuipi hwakanga hwavapo patemberi Mwari aitorwisana netemberi. Mwari akanga otorwisana nehuprista hwaAroni. Hwakanga usiri kurutivi kwavo. Hwakanga usichavarwire. Naizvozvo munhu wose airwirwa naMwari vaipesana naye. Pana Jesu zvakangoitirwa kunzi magwaro azadziswe. Napane vadzidzi vaKristu zvakaitirwawo kunzi magwaro aite sei? Azadziswe. Maona manje. Saka nyaya yokugamuchirwa kwaJesu iyi inyaya hombe. Mazvinzwa? Kugamuchirwa kwacho paJerusarema. Rangarirai kuti Jerusarema rakanga riri guta. Kana tichiti guta, nzvimbo yakaita sei? Yakavhenekera. Iri pamusoro pegomo. Rakanga riri gomo pacharo. Kana tichiti gomo ndipo panga pane nzvimbo dzekutongera dzaani? DzaMwari. Ndipo panga pane temberi yaMwari nomurayiro waMwari. Naizvozvo Jerusarema rakanga riri guta revanhu vanoziva mirayiro yaMwari. Ivo vakazviti tinonzi maJews isusu. Kuziva vaiziva murayiro waMwari vakanga vakauverenga vakaudzidza kubva pahuduku hwavo. Mazvinzwa? Asi chakanga chavapo apa zvakanga zvisakwana. Kwanga kwangova kudzidza kwekungoti haa tingobatawo basa patemberi tigowanawo chekudya. Kwanga kusiri kwomwoyo, kwanga kusiri kwokuti tikuitira basa Mwari. Mwari vakanga vasina basa naro. Vakanga vangodzidza chete nezvaMwari, ndizvo zvakanga zviripo. Vanhu vanoenda kumabasa hakuzi kuti vane basa nemabasa avanoita. Mamwe vakatsvagirwa nehama, vamwe vakatsvagirwa chii necorruption nenepotism. Vamwe vangoripowo havana kana maqualifications ebasa iro. Saka musafunga kuti vanenge vachida zvebasa ipapo. Vanhu ndovanotouraya makambani aya. Hama dzemaministers, hama dzemapresident, hama dzemachi dzemawar vet, hama dzevanhu vari muchiuto ndivo vanouraya maparasiteta. Havana shungu kana nezvinhu zvavanoita. Zvakangouyawo vasingadi. Ndizvo zvakanga zviripo kuti vaite. Ndozvakanga zvakafanana nechihuprista chakanga chavapo panguva yekuuya kwaJesu. Guta rine mitemo yaMwari. Zvino zvakanzi agamuchirwa zvinokwanisawo kureva kuti wagamuchirwa sechibayiro. Muri kunzwa ka? Kuti wagamuchirwa kunzi wanga wakafanira kuita sei? Kufira vanhu vose. Wagamuchirwa sei? Segwayana rechibayiro. Chei? Chezvivi. Chigwayira zvinokwanisa kuti wagamuchirwa segwayana rokuyananisa. Muri kuzviona zvinhu zvakadaro izvozvo izvo ndizvo zvazvinokwanisa kureva ukanzi wagamuchirwa. Tatanga isusu pakuti shoko ndoragamuchirwa nokuti Kristu ndiye Jesu kuti vamwe vakamugamuchira tikati wagamuchirwa sechibayiro maona wagamuchirwa semunhu wakafanirwa kufa. Zvisinei nekuti vakanga vaziva kuti ndiKristu here kana kuti kwete. Izvo zvaiva zvisina basa. Asi kunge varonga kuti anofanirwa kufa, ngaauye muJerusarema afire kuno. Ndozvakanga zviripo. Zvikanzi wagamuchirwa mumaoko avadzivisi vake. Tingachitanga zvedu kuverenga magwaro. Chapter 11 kubva pavhesi 1 raMako. Jesu unogamuchirwa paJerusarema. Vakati vachiswedera Jerusarema paBhetifagi neBhetaniya pagomo reMiorivhi akatuma vaviri vavadzidzi vake akati kwavari, Endai kumusha wakatarisana nemi. Pakarepo kana muchipinda mauri, muchawana mhuru yembongoro yakasungirwa isina kumbotasvwa nomunhu. Muisunungure mugouya nayo. Kana munhu akati kwamuri, Munoitireiko kudaro? Muti, Ishe unoida. Pakarepo uchaitumirazve pano. Vakaenda vakandowana mhuru yembongoro yakasungirwa kunze pamukova pamharadzano dzenzira vakaisunungura. Vamwe vakanga vamirepo vakati kwaari, Munoiteiko zvamunosunungura mhuru yembongoro? Vakavaudza sezvavakarayirwa naJesu vakavarega. Zvino vakauya nemhuru yembongoro kuna Jesu vakakandira nguo dzavo pamusoro payo akagara pamusoro payo. Vazhinji vakawarira nguo dzavo panzira, navamwe mashizha avakanga vatema kubundo. Avo vakanga vachitungamirira navakanga vachitevera vakadanidzira vachiti, Hozana! Ngaakudzwe iye unouya muzita raShe! Amen. Ngahukudzwe ushe hwababa vedu Dhavhidhi hunouya! Hosana kumusoro-soro! Ipapo Jesu wakapinda Jerusarema mutemberi, akati aringa-ringa zvinhu zvose, zuva rakanga ravira, akabuda akaenda Bhetania navane gumi navaviri. Amen. Amen. Ya, panobuda zvinhu zvakawanda ipapo. Kutambirwa kwechitatu kwekuti vanhu vakanga varipo vakamutambira. Kutambirwa kwechina, kutambirwa kwechitatu sorry, kwekuti akatambirwa semunhu wamambo anga achipinda muguta. Semunhu wabva kunokunda kuhondo wodzokera kuguta rake. Vanenge vakaungana vachipembera vachiridza muridzo vachiona mauto avo achipinda napamagonhi eguta. Vachirova chikwee vachipururudza vakamirira kuti mambo ozotaura pamusoro pekukunda kwavo. Ndozvavanoitira vanhu vanenge vakunda. Ndozvavaiita kare. Zvanga zvasiyana nezvatinongoita mazuva ano zvekuti munhu anenge akangogara zvake kumba kwake haatomboziva kuti vanhu vakunda kuhondo. Haana kana nebasa nazvo kwamanga muri uko. Sezvo varume vedu kwanzi kwakaendeswa vanhu kuMozambique. Vakaendesa vanhu kuMozambique kuti vanorwisa vanhu vechiIslam. Kuti vanorwisa vanhu vasina mwero veboka rechi rematororo. Kana vakakunda ikoko vodzoka hakuna unovaridzira chikwee kana zvimwe chete. Kana kuvaomberera maoko vanotozviomberera vega. Kana kuti vanotozoserebhuretwa paHeroes Day. Takanzwa kuti mai Mnangagwa vakapuhwa menduru yegoridhe. Pane vamwe vakadzishaiwa menduru iyoyo vakaita sana Hamadziripi havana kupuhwa. Kana nanhasi havatorekonaizwa kunzi vakaita. Varipo varume vazhinji vakashandira Zanu PF kusvikira kumusoro soro vanongoignowa zvavo nokuda kwemakakatanwa. Pakukanganwikwa kunzi chii pakarwiwa hondo. Chinangwa changa chiri chekurwira hondo kuti tihwine. Zvatahwina so nyangwe zvedu tapatsanurana taita mapato akasiyana siyana hazvinei nehondo yatakarwa iyi. Munhu wose unofanirwa kupuhwa mubairo, unofanirwa kupuhwa recognition yekuti wakaita chimwe chinhu. Kana ini ndaifanirwa kupuhwawo recognition nyangwe zvangu hamungondipawo recognition so mupfana akarwa hondo. Munongondipawo recognition yacho. Hamungabva mazoramba. Asi pane vamwe chaivo chaivo vatinoziva. Vakanga variko kuhondo. Vaitotungamirira zvinhu izvi. Pakati pevanopuhwa menduru pakapuhwawo makororo. Makororo iwawo ndiwo ari kuuraya nyika. Vanobva vapuhwa kana zvigaro muZanu PF vobva vapuhwa kana zvigaro pahuminisita. Makororo acho haaite. Hazvinei ko zvinhu zvenyika ka. Zvasiyana nezvinhu zvedenga izvi. Hakuna mafevha kudenga. Wakabata wakabata hauna hauna. Mose makafanana pana Mwari. Chaungatoita ndechekuti ungatopuwa basa naMwari panapa roukuru. Ndofevha yaungatoita yekuti umushumire nesimba kana kuti uite chimwe chinhu panyika panapa choukuru. Ndiyo yatingatoti fevha. Maona manje. Kana zvakuenda zvinhu zvedenga uku hakusisina zvefevha. Nyange wanga uripo kumurwira hondo dzake dzose uchidzidzisa uchiita sei kana usina kufanirwa kupinda kudenga chete hauna kufanirwa. Maona? Nokuti chinongodiwa ipapo zvinhu zvishomanini asi zvikuru nokuti hatikwanisi kuzviita. Dai taikwanisa taipinda tose denga. Sezvatinonzwa vanhu vachitaura kuti tinenge tichipembera tichisangana nehama dzedu tichidya makeke nekumwa waini nekufara tiri pane mafuro manyoro. Mafurutsi haapere, nyama haipere, mabira nemabhurayi anenge asingaperi ikoko. Handizvo zvakanzi tichava sevatumwa vaMwari tichishumira. Zvekuti tichaona hama dzedu izvi zvazvimwe. Zvinenge zvisina kutombokosha panguva yacho izvo. Chipo ndechekuti iwewe wapinda mudenga. Zvikanzi vachakuitai kuti vanzwisise kuti sei dzimwe hama dzenyu dziya Dzisina kupinda. Muchazvinzwisisa. Hamungazotsamwa pamusoro pacho kana kubuditsa misodzi kana kurira hamurire pamusoro pacho kuti mama lo ndiani asina kupinda wangu aregererei kupinda zvamunoita zviya kana munhu afa kwete hazvinzwaro hamunonzwisisa one time kuti hai its bho munongoti its bho zvatopera makutoita zvamavingira kudenga ikoko ndonyaya yatakanga tichitaura pachidzidzo chapera chekuti akomana kuenda muchizorasa vafi venyu muchidaro nzwi yake achazotinhuwira munototanga kukaunda mazuva kuti haa hapfure musi wakati tisina kumuviga munhu tomufushira chete 6 feet 12 feet Muri kuona? Ndozvakafanana ipapo. Ava vanenge vasara vasara ava hapana yekutamba hapana yekutamba. Havana kupinda havana kupinda zve. Tichanzwisisa. Tichanzwisisa. Chimwe chinhu chamunoda kufunga kuti tinganzwisise nei kuti nyama ndeyepasi pano ka. Isu tinoziva hama dzedu dzenyama. Mweya une relationship neumwe mweya you see. Naizvozvo kana zvave zvemweya, mweya unokwanisa kutadza kuzive chii? Hama yako yepedyo chaiyo. Kana baba vako kana mai vako kana munun'una wako kana hanzvadzi yako chaiyo kana mukadzi wako nevana vako unokwanisa kutadza kuvaziva nekuti ndechemweya chiripo. Hachirecognize. Iwe wairecogniza vanhu panyama. Wakatomuona ari kure wotoziva kuti mwana wangu uyo. Womhanya kunomuchingura. Kana kuti ndibaba vangu ava womhanyira wonotambira zvavakatakura. Akanzi kunenge kusisina izvozvo. Mweya unongoziva mumwe mweya uri pedhuze nawo. Naizvozvo kana iwe une mweya wakanaka, mwana wako ane mweya wakaipa, hakuna kuzivana pakati pemweya ipapo. Hapana kana nerelationship. Yatingopa fungai nenzira idzodzo. Eh, tidzokera kumagwaro. Tidzokera kumagwaro. Zvanzi vakati vachiswedera Jerusarema, paBhetifegi nepaBhetaniya, pagomo reMiorivhi, gomo iri ringori kunze kweJerusarema, Wakapinda neikoko I think ndokuEast kwacho. Wakapinda neikoko unobva wangonanga straight paguta raDhavhidhi nepatemberi. Maona manje. Zvikanzi Kristu wakatuma vaviri vadzidzi. Tarisai direction yaari kupinda nayo. I hope kuti haizi East. Nekuti hanzi kuEast ndokunopinda nani? Namambo. Nawakasarudzwa pakati penyu anopinda neikoko nemusi weSabata kuti aite zvibayiro zvake nekubuda. Murikupanzwa? Iye oga ndiye anopinda neikoko nokubuda, suo robva ravharwa. Vamwe vese vanopinda nerimwe suo, vanopinda nerimwe vachibuda nerimwe, vanopinda nerimwe vachibuda nerimwe. Asi uyu anopinda neone door achibuda nesame door. Zvikanzi wakapinda wakanosvika mutemberi wakabudazve wakadzokera chii is it Bethfage kana kuti Bhetaniya iBhetaniya kwawakadzokera. Waiti achiuya achibva Bhetaniya achipinda neEast gate obuda zvakare achidzokera Bhetaniya. Saka zvaikonfema chimwe chinhu chekuti ndiye mambo wavanhu hanti? Izvozvi muchazvinzwa mumagwaro anotevera zvekupinda nekubuda hanti. Zvikanzi wosvika pedyo wakatumidzira kuti mbongoro inodanwa inotorwa. Izvi zvakanga zvichienderana namagwaro akanyorwa navaprofita kunzi uchauya wakatasva chii? Mbongoro. Dai takwanisa kuwana ipapo pazvakarembwa izvozvo timboverenga timboona kuti ndizvo here. Mabhaibheri anobva atobuditsa kuti ehe shoko iroro. Tinoriwana pana muprofita Zekaria. Pana muprofita Mika panondifadza but pana muprofita Zekaria ndopariri pachapter 9. Makaenda pane vhesi 9 panonzi mambo weZiyoni noushe hwake hworugare. Ndokamusoro kenyaya karipo. But vhesi 9 inoverenga ichiti, Fara kwazvo iwe mukunda weZiyoni, pururudza iwe mukunda weJerusarema. Tarira, mambo wako unouya kwauri, ndiye wakarurama, ndiye unokunda, unozvininipisa, akatasva mbongoro, iyo mhuru, mwana wembongoro. Ndichaparadza ngoro pakati paEfuremu, namabhiza paJerusarema. Uta hwokurwa huchaparadzwa, uchataurira ndudzi dzavanhu rugare. Ushe hwake huchabva pagungwa kusvikira pagungwa, nokubva kurwizi kusvikira kumigumo yenyika. Kana uri iwewo, nokuda kweropa resungano yako, ndakasunungura vasungwa vako mugomba risine mvura. Dzokerai kunhare, imi vasungwa vane tariro. Iko nhasi ndinokuudzai kuti ndichakupai migove miviri. Nokuti ndakazvikungira Judha souta, ndikaisamo Efuraimu semiseve. Ndichamutsa vanakomana vako, iwe Ziyoni, varwe navanakomana vako, iwe Girisi, ndichakuita somunondo wemhare. Ipapo ndipo pandangada kuti munzwe pe pamusoro pokupinda kwaJesu akatasva mbongoro. Zvikanzi wakatumira Peter naJohani kuti vanotore chi mbongoro. Ah, ndiPeter naJohani here? I don't know. Peter naJohani anokuti ndivo vanonzi vakatumirwa kunoenda kunogadzirira paimba yeku imba yekumusoro. Handizivi kuti ndivo vakatumirwa zvakare here kuti vanotora mbongoro. Asi mbongoro yekuti wanzi uchapinda samambo. Mambo unofanirwa kunge wakatasva bhiza rake. Mambo haapinde akatasva mbongoro. Mbongoro chisikwa chakaninipiswa chiduku duku. Bhiza rine simba rakanaka ndiro rinopinda rakatasvwa chi namambo. Uri kupinda muJerusarema wanga uchifanirwa kupinda wakatasva bhiza samambo asi akatasva Chinhu chakaninipiswa, mbongoro. Nyangwe zvayo yakaita sebhiza in a way but iduku haimhanye sebhiza haina simba fange rebhiza. Murikuona chakaninipiswa uyezve mbongoro inongonhuhwawo so maona. Asi chipo chipo kuru ndechekuti mambo Murikuzvinzwa? Ndimambo. Panobudawo shoko rekunzi ndichauraya mabhiza ose. Naizvozvo tinoona bhiza sechinhu chakaipa. Zvikanzi musadzokera Egipita kunozvitorera mabhiza ako. Asi Soromoni wakaenda kunotora mabhiza. Muri kuzvinzwa? Murayiro wakapuwa kuna Mozisi ikoko. Bhiza rinoonekwa sechinhu chakaipa. Rinoonekwa sechinhu chinoshandiswa nemunhu sepride. Kuzvikudza kuti ini ndine simba ndinotasva chinhu chinofamba nokukurumidza chinomhanya. Pride iya yakanga ine madzimambo navana vamadzimambo vokutasva mabhiza. Asi Jehovha unoti unoparadza mabhiza nengoro dzawo. Bhiza rine kusvorekana. Isu tinototaura sechinhu chine pride asi kuna Mwari chinhu chinosvoreka. Hachina kufanira chinhu chakaita sechinhu cheropa, chinhu chinonyangadza. Asi mbongoro yakaninipiswa, yakakudzwa. Ine simba mbongoro inotakura zvinhu zvakawanda. Ndochisikwa chandinotofarira mbongoro iri a little bit lower. Yakadzikira so saka mbongoro ini ndinofarira kutasva mbongoro. Handifariri kutasva bhiza. Ndofarira kutasva mbongoro ndoti ndakadonha zvangu pambongoro zviri nani. Uyezve mbongoro haimhanye sitereki. Maona? Inongomhanyawo zvayo apa tingati kumhanya ikoko. Asi bhiza rinomhanya. Bhiza rakakwirira. Zviya ndikatotasva poni riri pakati pebhiza nembongoro. Chakati chiduku so zvinongosiyana mbichana. Zvimwe zviponi zvikuru zvimwe zviduku maona. Ndochandakatotasva izvozvo nekuti chiri nechepasi ndoita kuti kana ndakadonhawo vakomana wakadonha pane bhiza paye paya vakomana unopona here? Hmm? Dai tinoziva kuti muri vatasvi vane skiri asi haa ini handione ndichipona ndakadonha pabhiza. Hazvigoni zviri nani kuti ndisangodonha ipapo. Ndobva ndatongoregedza kutasva bhiza racho. Ndongotasawo chinhu chiri nechepasi mbichana chakaita sembongoro nyangwe chisingamhanye zvacho. Maona? Saka mbongoro kuna Mwari yakakudzwa yakanzi ndiyo ichapinda Ishe wapasi rose wakatasva muJerusarema achipinda muguta rake. Jerusarema iguta raJesu. Asi rakanga raita sei? Rakanga ratorwa nanaaniko? Vokwake vakanga vamukunda nesimba. Vakanga vaita guta iroro ravo. Zvikanzi vakaita munda wemuzambiringa wavo. Vakatadza kupa zvakafanira kune muridzi wemunda. Zvikanzi zvino muchati chiiko pamusoro pevanhu ivava? Muridzi wemunda achagouya agoiteiko zvavakauraya mwanakomana wake? Mainzwa manje ningiri maparables aya aitaurwa naJesu. Jerusarema rakanga raitwa raMwari nokuti pakanga pavakwa temberi yake yakanga ine areka yake, areka yakanga ine mitemo yaMwari. Naizvozvo guta iroro rakanga rakasimbiswa nokuda kwemitemo yaMwari. NderaMwari. Mwanakomana wake ndiye anotonga ipapo. Zvichireva kuti mwanakomana wake chii? Shoko raMwari ndorinotonga ipapo. Zvino kana imi makaramba shoko raMwari, ndiani uchatonga? Kana risiri shoko raMwari, ishoko remumwe munhu ka. Ndiani iye une shoko iroro? Ishoko radhiabhori. Zvikanzi mambo akapinda muguta imomo, vokwake havana kumuchingura. Panga pasina maprista ekuti afare kuti hee mambo wedu vauya ngaapinde mutemberi ambotaura mbichana. Havaitoitawo zvimwe zvinhu, vamwe vanga vatoenda kudzimba dzavo zvavo. Vanga vasina nehanya. Pavaitonzwa vanhu vachidanidzira kuti hozana vaitoti imi nyararidzai vanhu ava mhe tainzwa zviri kutaurwa nevanhu. Zvikanzi naKristu nyangwe ndikavanyaradza chii namatombo anotanga kudanidzira. Muri kuzvinzwa ka? Wakapinda samambo. Asi hakuna wakamuchingura. Pavakabva kuhondo yeDRC hatina kumbovachungura hameno kana vakachungurwa nemhuri dzavo. Hakuna kana waida kuziva nezvavo. Taitovapa mhosva. Pavanobvawo kunhikikuruka hope kuti pamwe pangangove nevamwe vanovachingura. Hatisi kuti vahwina nekuti chii? Kana uchidzipfeka handiko kudzikumura. Muri kuzviona? Vakawanda zvavo vanobva kune nyika dzakasiyana siyana. Uyezve just because kune hondo dzinobva kunyika dzakasiyana siyana, mauto anobva kunyika dzakasiyana siyana eSADC yose. Naizvozvo karole kavo kanenge kakadiki. Hakasi kekungoti tingabva tafara kupembera pembera chaizvo chaizvo. Asi dai kunzi vakaenda vakanorwira Mozambique vakahwina vakadzoka paa pane reason yekuti tipembere yakakura chaizvo. Maona manje. Pane nyaya iyoyo yekurwira dzimwe nyika idzi, pane chimwe chinhu chakaitika panyika pahondo yerusununguko chakakonzera kuti Zimbabwe munge mune matambudziko amunawo iwawo. Izvi zvinoenderana netsvimbo dzaChaminuka. Tsvimbo dzinotaurwa navanhu vachitsvaga. Zvinonzi tsvimbo ndedzaaniko whoever it is. Vanhu vakatadza kuziva kuti tsvimbo idzodzo ndedzei. Vakafunga nepavakafunga ipapo havana kuziva kuti tsvimbo idzodzo dzinorevei chii. Tsvimbo dzakanga dziri mbiri asi dzaifanirwa kubatwa nemunhu mumwe chete. Maona? Kana dzikapuhwa vanhu vakasiyana pane zvazviri kukonzera ipapa apa. Asi pane chimwe chitema chakaitwa nevanhu veZanu PF. Chitema ichocho chichinesu nanhasi. Zvichitoreva kuti chinofanirwa kudzikinurwa nechinhu chakanaka. Pane vanhu vakadya fufuro pavatongi veZanu PF. Vanhu vakanga vari corrupt. Vanhu pavakanga vapinzwa mumahofisi aya vava kutonga. Vakabva vangofunga kuti hai zviri nani kuti tingozvigarira zvakanaka. Vachikanganwa vamwe vavo. Hatisi kutaura manguni kwete. Tiri kutaura vanhu vari pedo naMashona. Zvichireva kuti munhu wakanga watonga uyu wakanga uri upi? Mugabe waibvepi? Takanga tanunurwa neMozambique tikavahosta vamwe vakahostwa kuZambia vamwe vakahostwa kuTanzania. Zvakakonzera kunzi vanhu ivava vavengwe nemaregime akanga ari kuzasi kunoku. Vamwe vakabhombwa, vamwe maguta avo akabhombwa, vamwe vakapinzwa pamashankiseni. Mozambique yakaita kunge yaparara yose nehondo. Hakuna wakazofunga kuti hama dzedu dziri mhiri kwaLimpopo dzakanga dzakafanirwa kusunungurwa. Kana nemaNdevere akanga aripo vakanga vasingade kunzwa zvemanguni ari kumusoro. Chaunza manguni ndechekuti Pakusunungurwa kweSouth Africa taifanirwa kusunungura isu tichitungamirira. Zvingadai zvakaita cost yakanyanya kuZimbabwe. Zvichida kungadai kwakaparadzwa maguta tichibhombwa neSouth Africa. Asi hondo iyoyo taiihwina chete. Taihwina kudaro taiva nesei yakakura muSouth Africa. Maona? It was certain kuti tikapinda muSouth Africa we were going to win it. Maona? Naizvozvo I hope kuti hapana rudzikinuro ruchazouya nekuti izvi zvehondo taita taneta nazvo. Asi kana zvikanzi pari kudiwa rudzikinuro, it will be a time to redeem ourselves. Kuparara kwaita Zimbabwe uku kuri kukonzerwa nenyaya iyoyo yekuti makazogumirei makanga makunakirwa nekudya mari muchiita zvinhu zvisina basa. Tarirai ana Mozambique vatobudirira ikozvino izvi nana Zambia vatobudirira. Imi moga panyika dzose ndimi madzokera kumashure nokuda kwefufuro yamakadya yamakachipuwa namabhowa iya. Mukatambira mukaramba kuenda kunorwa kuSouth Africa. Makaramba kuendesa vanhu mukati haa pedu papera patanga tichiita napo papera. Makuda zvekudya mari. Makanotora nevamwe vanhu vanga vasina kudya vanga vasina kurwa hondo. Vakatanga kudya mari nemi. Vanhu vakaparara kuMatabeleland zvichibva panyaya iyoyo. Ana Chaminuka vaiziva kuti kune maVhenda across. Vakaziva kuti nyika yedu iyoyo inyika yei? Yevana vedu. Ndonyaya inonetsa iyoyo. Haina kuti vaVhenda vakazenge vaparadzirira neMozambique neZambia, Mozambique neBotswana nechii neSouth Africa. Nekunoku vanga variko kuZimbabwe. Asi in the scheme of things zvaiitwa naMasvikiro zvaireva kuti ivo they were included somehow. Pakaraswa dhiri iroro nana Mugabe vakatengesa bhesi. Zvikatadza kuitika sezvazvakaita. Vakanakirwa naMwari nemari nekukudzwa nemaBritish nechii chii. Vakanakidzwa nekupiwa mari nemaBoer kuti vasarwe hondo. Zvekunzi vakanga varecognized nevamwe vachipfurwa nana Nyerere. Nyerere wakava mutengesi. Wakava mutengesi nekuti ndiye mumwe wairambidza vanhu kuti uende kuhondo. Vamwe vakati haiwa ndiana Mashiri vakamurambidza. Ana Mashiri vanga vachiri kutorwa hondo neSouth Africa. Vaigorambidza sei vanhu kuti vaende kuhondo kunorwa neSouth Africa? Kana panyaya yekufa kwaMashero tingangobhurema zvedu mabhuwa aya but hatinyatsoziva kuti ndiani akauraya Mashero. Zvanga zvine involvement yanani? Asi hatingoti isu sevanhu vasingazivi tongoti zviripo zvatakaudzwa ndizvozvo zvekuti wakaurawa namabhowa. Muri kuzvinzwa ka? Naizvozvo maybe tichapiwa chance yekuzvidzikinura. Isusu tava pasi penyika dzese. Vanhu vari kungofara ndiwo makororo iwawawo anenge achingofara. Pamwe tichawana nguva yekuzvidzikinura pazvinhu izvozvo izvo. Kuti next time you don't expect maMozambicans kuti atibatsire kana isu tisingakwanisi kuvabatsira pahondo yavo. You don't expect maZambians kuti tivabatsire atibatsire kana tisingabatsire pahondo dzavo. You don't expect maSouth Africans kuti atibatsire kana tisingabatsire pahondo dzavo. Maybe takaita kaminimal effort kekuti navaVhendawo variko vanoziva kuti aiwa Zimbabwe ndechi ndeyedu. Vanoziva kuti hongu vashona vari kutonga zvavo but vanhu vamwe chete. Maona manje. Nemi vaNdevere munoziva kuti maNguni vamwe venyu. Munhu watairwisa apa akanga asiri mumwe muNguni, anga ari mubvakure. Muri kuzviona? Saka kuramba kwenyu panze pekuti tinoparadzwa namabhuwa vakapedzisira vaparara ndovana vedu vanga varimo muZimbabwe. Handizive kuti ndanani vakatengesa bhesi. Asi pakati peivavo vakaparara nevamwe vakararama pane vamwe vaida kuti tiende ikoko kuSouth Africa. Ndopandaiti vana Joshua Nkomo vangadai vakaita zvichida zvaitokwanisa kuti vakanga vakadai vane chigaro chikuru muIndependence yeSouth Africa. Kana dai yanga yakatorwa nechiuto zvakasimba ivava ndovaitonga nekuti hapana nyika dzaida South Africa at that time. Iko zvino izvi vanhu vaacorrupt. Hutongi hwose hwapasi hwaacorrupt. Zvinokwanisa kutinetsa kunorwisa nekuti vanouya vachibatsirana pauyu pahucorrupt hwavo. Hakuzi kuti hatihwine, tinohwina asi hondo yacho scale yacho inenge yati kurei mbichana mbichana. Nekuti vanhu vari corrupt ndiri kuziva mafungiro avo vari kuzvironga ende makaita humbwende tokwanisa kurashikirwa zvakanyanya. Idzo imbwendewo futi dziri kuronga zvinhu izvi hakuna kufunga kuti vanhu vanogona kurwa havahwine. The truth is that they will never win. Asi makaita nehumbwende Tinorashikirwa sekurashikirwa kwatakaitwa panguva yaana Mugabe. Taifunga kuti tahwina. Tarirai patiri. Titori worse than nyika iri kuhondo. Kutambura kunoita vanhu munyika medu muya nekuparara kwaita vanhu pasi. Titonge tanga tichirwa hondo isu tanga tisiri. Nokuda kwezvivi zvenyu zvinenge zvabatana nemi. Pafungei ipapo. Ngatidzokere kune zvinhu zvaMwari. Patanga tichiverenga muchawana mhuru yembongoro yakasungirirwa taura pamusoro pazvo isina kumbotasvwa. Mhuru yembongoro isina kumbotasvwa pane zvazvinoreva. Mbongoro ndeye simba kana zvanzi haina kumbobvira yatasvwa. Isina kumbobvira yashanda. Chakaita sechisikwa chichiri chitsvene. Asi zvakanzi wanga wakafanira kugura musoro wayo hanti kana usingade kuidzikinura hanti. Zvanzi mugouya nayo. Zvikanzi munhu kana munhu akati kwamuri munoitireiko kudaro? Muri kubireiko mbongoro yavanhu? Zvikanzi muti Ishe anoida. Mashoko iwayo hatisati takuziva kuti anoreva chii asi tichada kupinda nawo deep later. Vakaenda vakandowana mhuru yembongoro yakasungirwa kunze pamukova. Pamharadzano dzenzira pakanga pane korosi ipapo kana kuti tii. Vakaisunungura. Mbongoro yakanga yakasungirirwa pajunction. Mbongoro isina chivi. Kuti ishandiswe chii? Basa raMwari. Chipuka chatingati chine tsvina as such. Mbongoro chipuka kwete chine tsvina chakasviba. Muri kuona manje? Zvingareva kushandiswa kwavahedheni is it? Kushandiswa kwamamwe marudzi asiri avaIsraeri kuumambo hwaMwari. Mwari ungatasva ungapinda mukati momunhu unoziva shoko rake. Zvikanzi vaprista vaiita sei? Vaiprofita kana koridzwe chi mbira nemutengeranwa vaiprofita vaprista. Muzvinzwa? Mwari waipinda kune vokwake kuti vataure shoko raMwari. Muri kuzvinzwa? Naizvozvo kana zvakunzi wakundondopinda kuna ava vakashata eh, nyangwe pasina chakaipa chaaita uri kunzi wakashata nekudaro nekuti wakazvarwa kubva kune kune munhu wakashata uyezve haana ruzivo rwomurayiro hwaMwari haana ruzivo rweshoko raMwari. Mwari ungagopinda kwaari sei? Mwari ungagoita kuti aprofite kana kuti aite basa raMwari sei iye usingazikanwe kuna Mwari? Zvikanzi Kristu wakanotasva mbongoro iyoyo wakapinda muguta. Chizvirangarirai imimi kuti pakutaurwa kunzi Israeri hazvingoreva chete kuti vana vaJakobho. Zviri kutaurwa zviri kumberi uku hazvisi kureva kuti vana vaJakobho chete. Nekuti mbongoro yataswa. Kana mbongoro yataswa ikapinda muJerusarema ikanosvika kutemberi. Muchenjere kuti temberi pamwe haizi inovakwa nevana vechi vaJakobho. Inovakwa navanhu vokunze. Ndivo vachanzi vaIsraeri vaMwari. Kwete vaIsraeri. Tikatishandisa inzwi rekuti Israeri rinongotaura kuti vanhu vanga vasarudzwa naMwari. Ndivo vachava vasarurwa vaMwari. Murikuzvinzwa? Takati Israeri tingati tabhendesa mbichana nekuti munobva makurumidza kuenda kuna Jakobho. Aa. Israeri inofamba pakati pamarudzi, pakati pavanhu, vanhu vanotenda kuna Mwari. Kana iwe wakazvarwa naJakobho usingatende kuna Mwari mumweya nomuzvokwadi, hauzi muIsraeri. Kutaura chokwadi. Unenge usiri muIsraeri. Remember kuti vanhu vakatoadaptiwawo kunzi vanzi vaIsraeri. Vanhu vakanga vatoo nemazitawo avo sezvatakangoitawo isusu. Naizvozvo wakadaptwa kunzi uve muIsraeri ndiye unotenda kuna Mwari. Unotenda nemwoyo wose. Unotenda nezvokwadi yake. Zvikanzi vana vepamharadzano pachipiyaniso chemuchinjikwa. Muri kuzvinzwa? Ndivo vachange vakataswa naMwari kuti vapinde chi muJerusarema. Kristu uri pamusoro pavo. Ngatitarirei zvinhu tine maziso emweya. Jehovha utipe njere nezivo. Jehovha utipe kunzwisisa. Mwari makanaka munotipa zvidzidzo zvenyu. Aiwa tinotenda Jehovha Samasimba tinotenda wedenga. Tungamirirai vari kudzimba dzavo, muve navo vabatire pamurayiro wenyu, kuziva kuti imi ndimi Mwari woga, kuti vangasave nezvifananidzo kana kuzvishumira kana kuzvinamata, kuti vasamhure zita renyu Jehovha, varikudze, variyerese, kuti vachengetedze masabata pakati pavo napakati penyu navo, kuti runyararo rugova panyika, vaonekwe sevanhu vaMwari. Vakudze madzibaba avo namadzimai avo, vakudze nhoroondo yose yavaIsraeri nezvakaitika kwavari, kurobwa kwavo nekuropafadzwa kwavo, vagokudzawo naIshe wedu Jesu Kristu naivavo vakatitangira pakati pevakadanirwa kwaari. Vabve pane zvivi zvose, varovedzere mweya yavo nemiviri yavo kwamuri Jehovha Mwari. Vasaite zvakaipa, vasave neumhondi, kuda kuuraya, mweya wekuda kuuraya nekuti muurayi mukuru ndisatani woga. Vasave nemweya wekuba, mbavha huru inoba chisiri chayo. Inobira vanhu nhaka yavo, kuvabvuta kubva panhaka yavo ndiSatani. Vasaite hupombwe. Iye unovadanidzira kuti kune zvimwari zvakawanda. Unovanyengera nokuvaisa pasi poumambo hwezvimwari zvisiri zvimwari. Zvimwari zvenguva pfupi zvakafanira kuparadzwa. Unoisa mimiromo yavo nhema nekuti inyoka vakava varevi venhema. Ruchiva, godo nokuchochora zvikabata pavari. Vakava mharadzi. Imi Mwari garai nevanhu venyu muvachengete, muvaropafadze, muvasimbise mushoko renyu kubva nguva ino kusvikira kusingaperi. Aiwa hama adiwa kusvikira tichisangana zvakare tichipedzisa nyaya iyoyo yokugamuchirwa kwaJesu muJerusarema. Ndini wenyu muparidzi anoti, Amen and Amen.